kulendi. Muri yaZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu One Chivhitivhiti chinorova nyaya zvisina fiye kana favor Quillian TV, and palevel racho ratakufamba naro hatichadzoreke iko zvinezvi. Ndiri kutambira nyaya iri kuvhundutsa, nyaya yaita kuti vanhu vakashka madzike zvakanyanyisa yandiri kuona panapa, kuti vanhu veZANU-PF vakubuda vachidzinganisa vanhu kurufu kuwadzana kuya kwakaonekwa vana vatatu vakafa vekumbonyangarika vaya. So there is this guy from ZANU-PF anonzi Taurai Kandishaya ari kubuda ari kudismissa vanhu nemastatement ake aari kutaura. Reason iripo yandaona inini ndeyekuti ari kurwadziwa kuti kurufu vanhu vanga vasiri kudedzera slogan yekuti pamberi neZANU-PF. Saka izvozvo ndakazvitarisa inini pachindururani changu chingano chimonya changu chekuweka nyaya kunge Mets, ndo pandaona kuti mukomana uyu ndo zvaari kuzvitaurira izvezvi. Pastatement rake raari kubuda ari kutaura kuti atizvoni nyaya yevana 3 ava iri kukunakidzai oro iri kukurwadzai because maakutora advantage yekugadzira relevance necontent over emphasis of a funeral increases pain to the bereaved. Siyai zvamuri kuita, batai maoko mudzokere kudzimba dzenyu, batai maoko mudzokere kudzimba dzenyu. Muri kuona statement raari kubuda ari kutaura. Vakajaira kungodismissa vanhu ngodzawo zvechimonya zvekupenga so that vanhu vanobva vatiza kuti vanhu votanga kutya. Amene kana muchityikawo ikoko muchingonikirikinawo, but inini kuziva kwandinoita maZimbabwenzi vanhu vekuti havachike zvinotyisa vanototyisawo kana parisiri kuitwa zvepati yavo kunzi ndo yagona, because kana iri pati yavo iri kuita zvinhu izvozvo havana problem nazvo. Vanhu vari kuatakwa, we have people the likes of ana Madam Boss, the likes of tumwewo tuma socialite tuko paZimbabwe ndo twanga twakazara ikoko pachichema vachikaungana. Saka nyaya dzese idzodzo dziri kuitika idzodzo dziri kurwadza, nyaya dzese idzodzo dziri kuitika idzodzo dziri kuvaboha. Why? Because ivo havasi kuita, havana chavari kuita in the society, havana good name ravari kugadzira in the society. Ndosaka muri kuona vari kurwadziwa nekuona vana vevamwe vachimira vachichema pamwe chete nevamwe, vachichema nepari kuchemawo vamwe. Ndo situation yandiri kuona iri kuitika panapa. Cause it doesn't make sense. Come on now. Chichaipa kuenda kwakaita vanhu ikoko, it's an added advantage. Zvakatobatsira kuungana kuri kuita masocialite, zvabatsira kuti ikoko kwakatounganidzwa mari dzechema. Atina kana dollar ratakaona rakaunganidzwa richinzi rabva kuZANU-PF. Inangu honestly handina randakaona richinzi raunganidzwa, but vanhu ivava masocialite ndo vakaenda nemakamera. So I don't know kuti problem yavo vanhu ava ndechi kungojaira kuda kutonga pese kuda kukontrola munhu wese ndo zvinhu zvakadhakwa zvatinogara tichitaura izvozvo. But muri Zimbabwe, without waste much of a time, inini ndiri munhu waya kuti chimonya changu chemubrain nyaya dzine dzakawanda ndoda kuzivisa zvese zviri kuitika paground ndisiri kuwaste time. But izvozvo rega tibva tangoshandisa mukana. Vanhu vese vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makampani nekuvhurirwa maFNB business account musina mawork permit kana mastudy permit, pane kampani iripo inogona kukuvhurira inonzi Education Research. As long as une passport iri valid yaunopinda nayo muPep uchitenga zvinhu, yaukapinda nayo muJoza iyoyo, ndo iri kudiwa iko zvinezvi namukoma Owen veEducation Research kuti vabva vatokubatsira pane problem yauri kusangana nayo. No work permit, no problem. Education Research is the solution. Very reliable and very affordable. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Vagare vakubatsirai nekuti ndo kampani yakabvumidzwa zviri pamutemoka kuti ibatsire vanhu nematambudziko akaita seiwayo. Iko zvinezvi vamwe vari kudriver, vamwe vari kuita mari dzakasiyana nekuburikidza nerubatsiro rwavakawana kubva kuna mukoma Owen of Education Research. Saka registerai makampani, vhurai maFNB business account through Education Research. Zvamanje inzwai nyaya ndiri kusiyirai panapa muchinzwa yapari kupisa. Varume mungashora zvirandikuudze imi vanhu veZANU-PF, mungashora Quillian. Nyika inofana kutongwa nechokwadi. Apo toda kutaurira chokwadi. Pomunonzwa uchinzi nyika dzakati ikonomi yadzo iri powerful, kune chokwadi chinoitwa ikoko. Ote mumbandanire kuse vanokunonga kwamuri kuita. For decades, nyika chitongwa political part 1. Political part 1 kana chayakaitira vanhu hapana.
vakaipinza mupawa vacho havana kuti vari kumachomani here vari kuzvikaranga kuti traditional kana dei wanga wari mwedzi unowatso kutemba tatoti vari kuheritage vanombotevedzera zvechikaranga saka all the whole fucking time they are like that because of the political part of ZANU-PF. Vamwe havana makumbo, vamwe vakavhunwe mbabvu namasoja, vamwe vana mabara mumagadziko, vamwe mazheve havana. Unoona Chipinge, ndinoona Chipinge munoona kuti kuna vamwe vasina vane miromo iri panze, mazina ari panze, enya akavharwa. Avo mazina ari panze neZANU-PF nokuda kweZANU-PF. Ndiri kutaura pano icho. Unonzwa sei uchiona umwe munhu mazina akaenda pashe nokuda kweZANU-PF but haana chaakabhadharwa. South Africa, everyone ane madocuments akakwana ari registered mugovernment yeSouth Africa. Any problem unoenda kundobhadharwa, unokompensetewa. Some certain family members was died here with an accident, was died here with stabbed with a knife. But the government of South Africa is stepping in and pay them. But what is the ZANU-PF doing? They are stepping in to kill the citizens. Because why I don't like ZANU-PF? How can people there can support nonsense? Nonsense. It's a nonsense political party, guys. Okay, let us come today or yesterday. I don't know when it was happened. Okay, to deploy tankers, army, and everyone in the government sector for the ministry of the army, not for the Ministry of Education, of Agriculture, for the army. What is the source? We need something we can provide through the hand of generals and the army and the police. Then the Zimbabwean citizens, they cannot be poor the way are they today because of ZANU-PF. If it's true to deploy the army, sometimes you have to think properly, guys. They are not deploying the army. They are servicing the cars or the vehicle of the army and the people working in the army. That is their uniform. That is their part of their job. Let us take things in a reality. Let us take things in a reality. If Mnangagwa should be removed with these fucking ZANU-PF people, they are there. What can we do for, or what are they can do for the Zimbabwean citizens and the country? That is number one. They are. You have to consider that. You have to consider that. Not to be sadza. Mupoto muriwo weza futi sadza. Vamwe vachisa nyama nesupu nomunyu. Iwo bika sadza muriwo woti muriwo eri sadza. Ndo zvatakatirwa kana Chiwenga kane gurupu rake. Nemimi mapenzi idipe mwanangu. Mnangagwa chera akabva nacho pachigara hatamburiti zvamuri kuita. Chero Mnangagwa akabva nhasi pachigaro. He cannot be poor. He cannot be struggle the whole fucking life of him.
And if he out of power in Zimbabwe, he don't take even 5 years, he will be dying. I will tell you. That baboon can die. Ndakambotaura ndikati vana Shoni apana udzai baba venyu apana. Imimi vana Shoni mina nakuda. Udzai baba venyu chimbwa chavari kuita umbwa bwavari kuita chipenzi vari kuita. Aiwa nyika itonguse izvi. Vanhu ava vanhu vakangofanana nesu. They are deserve a better leadership and better people to rule this country. But mukatarira Colin unenge ungeta sebenzi nakuda vachingeta sebenzi samapenzi varume nyika haisi yenyu vakawanda vakafa vaiti Zimbabwe yedu vari mupfungwa vakaisiya chere nini chaisiya. Saka ngatiitirei zvakanaka kune vari kuuya. Ndakaita kuti kune generation iri mumimba muhomes now. The generation iri kuda kuenda grade 1 iri isati yatopenda even ara grade. What are you can provide for them to be a better children of Zimbabwe? Kubva musi wakapinda ZANU-PF 1980 pachigaga until today, every day it's fighting. And let us go to Kiriti Mutsvangwa. Kiriti Mutsvangwa ndakakuudzai kuti kana akakona kuita zvakanaka anomhanya futi. Ndikakuudzai ndikati Kiriti Mutsvangwa mukaona ava kuita zvaari kuita. Ibenzi rakangwaridza riya rinotoona mhepo kwairi kufufutira ichinda. Benzi riya. Uku kwandiri kuda kuti ndimire ava ndoda ndimire navavo. Mhepo haisiri kuinda divi ravo. Mhepo iri kuinda wrong direction. Wrong direction I can be suffer. Saka rather I can go to this one. Ndo zvakaita imbuka yainonzi Kiriti Mutsvangwa. Too much clever than anyone.